After all, taura dodrajo. Well, kana mati nditaure saizo zondo dema saizo so nekuti wewe nemkadzo wako munondona sendi sina kwana. Aspana nas arijiwe rinopisa ndotokudza kana musina kundipa mari yangu ndopika na mai wangu wakafa vari muguva. Iwewe murume wako ndoda mari yangu pano. Wanzo ende kana mangwana takufamba murodo ngati remekedzane job cause takuona nonge senga vanhu vasingafungi ndizo andizokwanisa kubata muromo wangu burisa manzwi rundidzwe hashards make sense. Well ndinotara matuzi job cause imi mamundinzwi pano apa job cause ndechitaura zvinhu zvangu zvanende chida mari yangu mangwana ndikadzoka pano pasina mari yangu parikufa munhu anpana pano parikufa munhu. I'm telling you pana apa. Well dumazo donzwisa hoba.